Uyo komba anga kata bhozi robot ranga to ready abva tutwa nepakati. Tasvika tikaona vanhu vakatirara pasi, vanhu vazhinji vanga vafira ipapo. Ndine urombo kunyanya amai vandaona vauya panapa vatenga airtime. Vanhu vangotya kuvaudza kuti murume wenyu aenda kumuchara. Tichikura paive nenziyo yaiti basa mangwanani ndosaka munhu wese achifuma obata jongwe muromo. Vana kuzvikoro vakuru kumabasa. Nhasi uno vagari vekukuwadzana vafumira mangwanani vachiti vari kuenda kunoshandira mhuri dzavo. Vamwe vavo nhasi varasikirwa neupenyu panzvimbo yandakamira inoi. Mushure mekunge kombi yanga yakatakura vabereki vemukukuvadzana vachienda kuTaona yaroverana nemotokari hombe gonyeti pamarobhotsi ari pamagetsi. Vatataura navo vazhinji vacho vasvika zvaitika izvi. Vati ivo vanga vachinzwa kunzi mutyairi wekombi apinda robhoti riri redhi. Tataura namai avo vati zvoni pane auya achitsvaga airtime kuti afone kumba. Vanhu ndofunga vangotya kumuudza, asi murume wake upenyu hwanga hwatoparara. Kombi yanga ichibva pandege yeapio yeyelo, saka yatakura kubva ku5 ichimva yapinda nemu7 ichimva yazadza ichimva yauya neNablawayo Road ichienda kuTaona. Saka payasvika kurori yeridhani yanga ichibvawo kuTaona ichitoendawo kuBlawayo, saka ndopadzazoroverana. Imi mati masvika na5:30 zvichida kuti zvinhu zvatoitika kuma5. Zvazvaitika kuma5. Muchiona imimi vanhu vanga varipo kana kuti mapurisa pavauya vati pashaika vanhu vangani uye vanga varipo vamwe vacho vapona, mungatsanangurira kuti vanga vakuvara zvakaita sei? Inini hangu handidi kunyepa, ndandichitya nenhau yokuti pana amai vanga vauya panapa vangada kutenga airtime kuti vazivise hama yavo kuti pane hama yavo yaita sei yashaika. Handida kuda kusvikapo, asi matauriro avanga vachiita amai ava vanga vachiti so far 5 ndo vafa on the spot. Vamwewo handina kuzoda kana kuzoenda kunosvika kunondanda kutyawo. Tichitarisa isusu tsaona dzinowanzoitika dzizhinji dzacho kukanganisa kwevatyairi. Chii chamungade kutaura imimi pamusoro pevatyairi vari kushandisa migwagwa iyi? Vangava vanotakura vanhu kana kuti ivava vanenge vachitakura zvinhu? Ndinoda kutaura kuti zvoni I think zvinogara zvitaurwa kuti drive with caution, because dai vanhu wekombi anga achidhiraivha zviri normal asingamhanyire like zvavanoita zvokuti varida kubhita time plus nekuda kumhanya kunolodha nekudownloada vanhu, zvingadai zvisina mbokonzereka. Asi kuti inhau yekungoti ivo vakangodhiraivha with caution, even vanotakura zvinhu vakangodhiraivha with caution. One, kuri kunaya, marodzi anotsvedza, uyezve nokungoziva kuti ukatakura upenyu hunokosha. Nguva dzamataura imimi murodhi munenge musina traffic yakanyanyowanda. Ichokwadi here zviri kutaura nevamwe kunzi panapa vanoti vakatarisa vakaona kuti hakuna mota vanongopinda kunyange road robot? Aiyo, matori magariro, ichocho ichokwadi magariro. Engoti vakangoona kuti hakuna mota hazvina, vanongotora zvizvo zvokuti hazvina basa. Tingati ndo zvaitika here nhasi kuti anga achingofunga kuti murodhi ndiri ndega abva angopinda iye mutyairi wekombi? Ini maonero andaita ndekuti uyu wekombe afunga kuti anogona kubhita rori yeridhani nekuti kumberi uko kutulu uko padizetono pane marobots, saka anga angofunga kuti anogona kuibhita kubhita rori iyoyo asingazivi kuti zvinozobuda neimwe nzira. Semugari wekukuwadzana uye kombi kana yanga yangotakura kubva pa5 kusvika ku7 zviri kureva kuti dzimba zhinji iko zvino kwava nenhamo. Chii chamungade kutaura zvichida kunyaradzana nevanhu vemukukuvadzana? Ndine urombo, ndingati kune vose vashaikirwa nevanhu vanga vari mukombi, ndine urombo kunyanya amai vandaona vauya panapa vatenga airtime. Vanhu vangotya kuvaudza kuti murume wenyu aenda kumuchara, ndiuficha zvasingaiti. Patasvika pane vamwe vanga vachiedza kufona panharembozha vachitsvaga hama yavo iyo yavanga vachiti havasi kuziva
kuti mupenyu here kana kuti ashaika nekuti anga akwira mukombi iyoyi. Vataura vatyaire vachiziva kuti upenyu hwevo vakatakura huri mumaoko avo. Hainini kuona handina kuona hangu, asi ndangonzwa kuti rori ranga richibva neuku, kombi ichibva neuku. Saka kombi yanga yatakura vanhu ichibva nemukwadzana umu, ndobva yapinda paintersection, ndobva yarohwa nerori ranga richibva nekutauni here, nedirection yekubva nekutauni ichiuya ichidzika ichienda neuku. Saka ndo zvandanzwa kuti zvaitika, asi ndabatikana zvisingaiti nichinzwa kuti ndozvaita sei, ndozvaitika. Uzi hatisina kutarisira zvinhu zvakadaro kumadhiraivha uchero emarori chero emakombi. Kana uri munhu anofungawo sadhiraivha wekombi kana werori, uchisvika paintersection you proceed with caution. Uzi inini ndiri munhu wani wadhiraivhawo, whether ndiri kudhiraivha mota yakaita sei, ndinotombodhiraivha mota hombe dzacho kana mota diki, asi uchisvikawo paintersection hanogona zvavafanira sezvikuita rori. Haufanira kupfuura uchimhanya kudai une rori, because panopfuura mota dzine vanhu. Kunzwa kwamaita imimi pari kunzi pashaika vanhu vangani uye mutyairi apona here? Alright, inini kunzwa kwandaita zvanzi pasport pashaika vanhu 10, then vamwe vari kunzi vazoshaya vachienda kuhospital. Handisi kuzoziva kuti vangani, asi vari kunzi vanogona kusvikawo nhamba yacho ku10 ikoko. Mutyairi ari kunzi anenge apona paaccident iyoyi, bhozi rori riri kunzi ratanga kumuruva richibva nechepadhoo rake, bhozi paakati achibva neuku. Obvious mota inenge ichibva neuku inosvikorova kusaidi kwanga ari nechepadhoo zvichita sei zvichienda. Mataura imimi kuti munombotyaira mota idzodzi, zvekuti mungati here munomuziva mutyairi umu semunhu waanombotyairawo makombi? Uyu mutyairi uyu inini ndinotomuziva, asi kwete kuziva zvekumuziva marutsu-rutsu. Aiwa, ndinomuziva zvekuti yanga achifambawo nemota yake yakanzi abu yekuwadzana 1-7. Ini ndichifambawo neyangu, ini mazuva ndikufamba neyaka yakanzi old age yekuWhite House, but tese techingotendera mukwadzana extension White House imomo ndomu area medu, ndo road dzedu idzodzidzi. Saka ini ndotokurudzirawo madhiraivha kuti pamunosvika pamaintersection, handiti whether uri pari green here kana kuti pakaita sei, iwe unofanira kuproceed with caution sezvinotaurwa nebhuku redu ratoverenga riya makodhi edu ekudriving. Proceed with caution, because you never know, pamwe mota yakatakura vabereki, pamwe you never know. Saka paintersection proceed with caution. Mungati here paitika Tsaona iyi panhu pekuti ndepekutanga here kana kuti zvinhu zvotogara zvichiitika zvekuti panhu panototyisa? Panhu panototyisa apa, mukuona panhu apa pane marobots apa ndo vanopati pamagetsi apa musoro apa DZ10 pane marobots akatozoita zvekuisirwa marobots aya nekuda kwemaaccidents aiitika ipapa, nekuda kwekuti vanhu vanonetsikana pakupanana way. Saka pakatozosvika pakuiswa marobots. Asi inini ndofunga kuti iyi ndo mota yandotofamba nayo iyi lapa iyi. Saka ndofunga kuti vakaisa kana magrid mumarodhi mekuti munhu achibva uko anombotanga rova grid pamwe zvinoita. Nekuti vanhu vacho marobots acho havasi kuarespecta futi. Ndozvazvinotoreva, because inini ndaenda ndiri drive wegonyeti nina, there's no way handinoti inini ndikuona robot panhu pandotoona kuti pane mota dzakawanda, ndongopfuura ndakatoita sendakatsika mafuta akawanda, hazviti. Hanzi mufambiro zvaita munhu wekombi anga ari wrong achibva the way of Kwadzana achida kuenda kutown, then wegonyeti anga achibva along the highway. Zvadaro apa atadza kubata emergency brake ake pakuti gonyeti aribata mabreka 1, saka zoita akapfurira. Uyo kombi angakata bhozi robot ranga tori ready abva atutwa nepakati. Ko vanhu manzwa here kuti pashaika vanhu vangani? Nekuti vanhu vari kutaura nhamba dzakasiyana siyana, vamwe futi vari kuti vamwe vazoshayika, vari kunzi vashaika vachienda kuchipatara. Inini hangu nhamba yataurwa yandangonzwawo sezvo neasipo yanga ichinzi pashaika vanhu 5 passport 5 ndo vafira passport pazvaitikira. Semunhu anoshandira panapa, dhiraivha uyu munomuziva here? Uye kombi yenge ichitakura vanhu vanobva papi pacho? Kombi yenge ichitakura vanhu vanobva muKuwadzana 1-7 saka yazoya along the Blair Road. Ko mutyairi munomuziva here? Uye mutyairi mupenyu here? Mutyairi sekunzwa kwandaita, ndaunzwa ari mupenyu, but
vanhu vese vacho vafanire mu7 kwadzana 7 1 to 7 ndo vangwa ndo vato vangwa vachiuya naBlair Road because yange yakuenda Taona. Chii chamungade kutaura imimi kuvatyairi kunyanya vanenge vakatakura upenyu hwevanhu mudzimota dzavari kutyaira? Inini chandinowanzokurudzira ndechekuti whenever kuti uri kubva uku kana kuti uku unofanira kuti ukaona robot andika unofanira kuita kanonzi social distance mameters unofanira kusiyo kana 10 meters dzacho dzakatorwa pamutemo zvekuti unokwanisa kuita kuti vanhu vafambe zvakanaka mugwagwa sezvo ndo zvakataurwa nemutemo kunzi you must have a social distance. Saka ndinozongoti inini kuside kwangu inini semushando anenge ashandiwa along the road ndinongoti very sorry kune varasikirwa nehama dzavo. Ndo mashoko angu andokwanisa kungotaura. Tamukawo makuseni ndibva ndanzwa ndaonawo pafoni chinzi pane vanhu vafira kuna Blair Road. Vatafamba kuuya kuno kuna Blair Road tichida kuona kuti chii changa chaitika. Tasvika tikaona vanhu vakatirara pasi, vanhu vazhinji vanga vafira ipapo. Asi kufa kwavaita pane mukadzi afa anga aripo nemurume nemukomana anga achinzi anga achienda kubasa kuconstruction. Pane mwana musikana azouyawo makuseni iwayo achida kutarisa mai vake, achida kutarisa anzwa kuti kuna amai vake vaita accident, ndobva asvika mai vake vafa. Ndobva paitawo mai vauya mheno vafonerwa tofunga kubatswa achinzi endai kuna Blair Road munotarisa kune muone kuti hasi murume wenyu afa here. Asi vanhu tonga vasina kumuudza chokwadi, asi kureva kuti ndiye anga atofa because matauriro avanga vachiita nekudescribe kureva kuti murume wavo ndiye afa. Saka isi tinorwadziwa nezviri kuitika mukuwadzana nemakombi mayellow bus way ari kuramba achiita maaccident. Tinoremember kuti kumashure uko tine vamwe vakafira paWarren Park pamarobots, upenyu hwevanhu futi hwakaparara. Ezvinezvi tine vamwezve vafira muno muna Blair Road. Saka vana vari kusara dziri nherera, vanhu vachimuka makuseni vachienda kumabasa. Uyezve vanhu vemakombi ndiri kukumbirawo kuti ngavasamhanye murodhi, ngavazive kuti vakatakura vanhu, upenyu hwevanhu hunotikoshera. Tarwadziwa sevagari vemukuwadzana 7 mu6 mu5 izvozvi dzimba zhinji dzazara ingori mariro ega ega.